Tikupedzisa nyaya dzedu zvako. Ah, Asi ndopanoona kuti pasivone tikutandara asikana. ah, zvina kumira mushe. Kutandara. Hazvina. Ah, ini ndaonerera. Zvakaoma. Zvakaoma. Maijilini. Mabviri atiri uko kamuchingoridza tsamwa tichimbonyarara ko chii? Imi musatinakidza mukadaro. Ndambokusivai ki ndambokusiyai makadaro kuzi ndinokuzivai kai. Chii? Maitwa nei? Ai, imimi maonawo sei? Maona Chii? sei kunhamo? Mazvionawo sei kana nemi wasikana? Sei chii? Tangoona kuti pi baba mai vakomborerwa zvavavo. Oh, ehe. Zvaitwa Taura naMinister. hako. Eh, vana vese vaya vapiwa mascholarship wazvionawo sei? Zvaitwa Murume naMinister wavo ka asikana. kufafa hake but vasara vakagarika mai vavo. Ndozvazvinoda. Aiwa vasara vakagarika. Ndozvazvinoda asikana. Saka imi kuti kwe? Inini zvandirwadza. Eh. Unoziva kuti murume uyu anoshanda nemurume wangu ende vaive suppose kunge vari mumotikari imwe chete. Kuita sei nhai mai? Ipapa paita accident ipapa pawangu angadai akanga atorimo. Asi nekwanga ariko handidi kushaya kuti anga ari kupi. Anzvengeswa kaenda Mwari nhai. Nhai mototenda Mwari kuti haana kufa. Makuti iko nhai imi? Shirikadzi. Kunzvengeswa naMwari vamwe vanhu vachibhenefita isu totadza kubhenefita. Iye zvino tasaone mabenefits ekambani yese iwaya. Ivo vainge vari kupi? Muri kutii nhai mai Ndati Jimmy? vanga vari kupi? Saka mamurira kuti afewo. Ndiri kurwadziwa ini asikana handiri kunyepera. Nde munoshura nhai mai Jimmy Aiwa ndiri munoshura chaiko. kurwadziwa handiri kunyepera. Saka ndotsamwa yamuri kuridzira rodhi yese tikubva Dai kumarotsamwa tichikuignore yamuri kudai kuridzira. muchiti murume dai afa shuwa. Aiwa asikana inini ndiri kurwadziwa. Ndiri kuti inini ndiri kutokutaurira chokwadi. Murume wangu haasvike pakungotsvedza. Vamwe vanhu vese vachiwana mabenefits iye zvinezvi kuzoona mabenefits iwayo azosvika mumba mangu ndirini. Saka mukushuwira rufu here mumba menyu mai Jilimba shuwa musare muri shirikadzi. Asi kuti vamwe vanhu vatanga kupiwa mabenefits iwango same company same rank everything. Asi zvitori nani kaari kushanda murimo mumba pane ava vasisina murume. Eh vasara nemabenefits asi murume havasisina. Aiwa aiwa asikana inini handisi kufa. Neiwe nevanzwawo mai ava. Ainina Ndapera simba iyi. inzwa asikana Ndabva ndatoti toni. Aiwa ndinzwisisei. Semurengi semurengi. Saka muri kutopupa hasha dzekuti murume wangu dai afa ende makaoma shuwa. Kushuwira rufu mumba menyu. Isusu kuzoona Vana vosara vari nherere. kuzoona mabenefits iwe apinda mumba mangu umu ndirini. Ndakutyai. Ndirini kuzoona Ndatokutyai. mabenefits iwe yandizawanawo ndirini. Jesu. Mwari. Izvozvo kana kwakanga ari mumwe ari achiinvolva maaccident ini I don't know. Kuti anga ari Maziso pai. enyu kuzvimba kudai muchichema parufu mamusingacheme munhu aenda ba. Kana ndiwo. Manga muri kuchema kuti dai wangu aenda ende vakaoma mai Jilima. Kudai vafa vese uyu wapiwa mascholarship wenyu wokutobva anyimwa maita sei? Nhai mai Jilima. Zvamuchatofa kamoteera baba vafa ava motoita makuwa mai. Vachifa nei pa chaunofa nacho? Jesu. Zvamunenge muchatobatwa neasima muchiita zvamuri kuita izvi. Inzwa asikana ini chiri kundirwadza chinhu one. Munhu wanzi accident yasara yaitika. Iye anzi abuda amboti ndimirire ndinosvikomira pano. Accident yonoitika iye aenda kupi kwanga achiti munozondinongera pano ndekupi kwanga ari kwanga ari ndeku Saka imakufungira kutoilet here Izvi achatiurayisa nezvirwere. Zvirwere Handakutaura kutoilet. zvekuti ini Zvirwere handakutaura kutoilet. chirwere ndataura Zvirwere kutoilet here mai Jilimba muri kuti ikwe? ndiri kuti inini achatiurayisa nezvirwere instead yekuti iye zvinezvi afire pafira vamwe anotiurayira Makutotaura dzimwe nyaya dzamakuda kutotiburitsira pano dzatisiri kuziva. Angade afira pafira vamwe kwete kuti ini ndozoonekwa kunzi munhu afa nezvirwere. Zvirwere makavaona vane zvirwere zvine benefit here? Ndati zvirwere zvine benefit here? Mai Jilimba mheno nyaya dzenyu dzamakutotiudza dzatisingazivi dzekumba kwenyu. Aiwa zvirwere zvine benefit. Zvirwere here? zvipi nezvavakutaura? Anga ari kupi? Anga ari pai? Hanzi vanga vaenda kutoilet one. Anga ari pai? Saka imi mukufungira kuti anga ari Anga aripi? How magirlfriend? many hours? How many hours? Makaoma maiji. Tiri kutotenda Mwari kuti Mwari maita basa. Eh. Manzvengesa murume wangu Eh. Mwari. Ava pamwe mhepo dzavo dzatutana navo tavamutizira chiya aenda kutoireti. Munhu anyasotaura kuti ari kuenda kutoireti ndimirire iwe vhurukomu kuenda nemotikari. Ndakutadzai. Oh. Ndiri kutoti tiri tese tiri kuchema. Ana isu tiri kutonamatira varume ava kuti Mwari ngaachembere murume uyu. Imuri kuti dai afa mupiwe mascholarship. Babate. Endai kumba maiti. Uchinyengerera chii shuwa munhu ane mwoyo wakashata kudaro. Ngatichiendai navo kumba. Enda navo, enda Zvinosara kuenda. zvikaita zvinhu. Enda navo. Tasara Endai zva- muchifamba ina ndifambe tasara nezvakadai. Munhu anoita kunge agarwa nemweya tsvina handiti. Eh, Mwana, izvi zvakutoda minamato izvi. Zvakutoda minamato. Ava mai vakutomboda munamato wakasimba chaiwo mafata wawo kuchechi uku. Handisi kuziva kuti mafata aya ari kuziva ndozvamuri kudzidziswa maiti kana mafata. Kushuvira kufa kwemurume.